Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani. Makadi ambuya. Tinosimba makadi mukoma. Tiripesu nguva yanga yareba. Ichokwadi. Handiti. Yanga yatifambi. Yarize matari. Aiwa matari tinongosusukidza nokutekedza patinenge tanzi tifambe napo. Handiti. Vazukuru venyu vanonetsa tisati tatotanga chitombotanga ine kambo. Nekuti vanonetsa kutoti ambuya hey vakatoti nai kwadi kumbotora mukana ungoenda chete unorekodha ambuya vachingoimba chete mumboditsira paYouTube. Ndakati aiwa ndichataura navo ambuya toronga zuva ratinongoita izvozvo chete tisingataure nyaya dzematari. Aiwa ichokwadi. Handiti saka imbotanga nenguva tikambo Aiwa ndinoti zvakanaka mhuri yeZimbabwe tinogadzirisa kuti zvinakewo kwamuri zvinakewo nekwatiri. Mudzimu woye baba musandisiye ndiri ndoga. Mudzimu woye baba musandisiye ndiri ndoga. Machembere makaenda madiko kuchengeta vana. Sekuru zvenyu makaenda madiko kuchengeta vana. Vanochema vana vakombera vana. Vanochema nditarire vakombera nditarire. Nyarara kani nyarara, nyarara zvako ndinodzoka. Kufamba kwangu ndinodzoka, ndiri mukuru ndinodzoka. Ndaenda zvangu handirovi, ndiri mukuru ndinodzoka. Mudzimu woye baba musatisiye tiri toga. Mudzimu woye baba musandisiye ndiri ndoga. Kana imi maenda uyaivo muchengete vana. Sekoro zvenyu makaenda madeko kuchengeta vana. Vanochema vana vakombera titarire. Zvandinochema ndidavire, pandinodana ndidavire. Mwanangu kani nyarara, mwanangu nyarara. Mwanangu nyarara, mwanangu zvako nyarara. Kufamba kwangu ndinodzoka, ndochengeta musha wangu. Kufamba kwangu ndinodzoka, ndochengeta musha wangu. Handerovi ndiri mukuru, ndodzoka kandotarira. Aiwa kani nyarara, ndakombera chinyarara. Matenda. Ambuya, mwedzi uno waAugust, mwedzi wanyamavhuvhu, mwedzi wekutanga kwechirimo zvakare. Tinonzwa vanhu dzimwe dzenguva vachiti toda kunorova makuva, kana kuti toda kunovakira makuva, kana kuti toda kunoita unveiling of the tombstone, vamwe vachiti toda kunobika madoro emudzimu. Handizive kuti mwedzi une weekend yakareba here yeheroes yekuti vanhu vanogona kuti rega titore mukana tinoita zvatoda kuita nekuti tine mazuva akawanda tisingaende kubasa, kana kuti mwedzi uyu une chauinacho chawakakoshera uine chirevo muchivanhu. Ya, tingati tingaonesana ipapo tichiti mwedzi wanyamavhuvhu wakakosha. Tinoti mwedzi wemhepo. Kune mhepo yekuvhuvhuta yatinoziva inotidira mavhu iya, inotori mhepo. Koita mhepo yevashakabvu vakaenda, mwedzi wavo zvekare. Uri mwedzi zvekare une mhepo dzakawanda dzakanaka kana dzakaipa. Mwedzi watinoti tinodzosa mudzimu mumusha wanyamavhuvhu. Mwedzi zvekare wokuti vakatoshinwawo kana kuti vari kushinwa vagowana mukana futi wokushandisa mwedzi iwoyo. Nokuti mukatarisa kuti nyamavhuvhu kazhinji ropa rakawanda
rinoyerera zvokuti unotonzi tanga wakumbirira nzira usati wabuda mukati mechivara kuti nditarirei nokuti pandakufamba unotsvedza. Mwedzi zvekare wekuti unogona kutambanukirwa neraramo. Mwedzi zvekare wekuti kana wanga une pekubata unogona kuzosara usisina pekubata. Unorwadza, unofadza. Zvakuenderana nokusimba kwako. Ndiri ipapo tinoti tinodzora mudzimu mumusha, asi tikamudzora nenzira yakanaka isina chipomerwa, vari nyika dzimu vanotitarira. Koita zvekare kuti mwedzi unonzi tadzosa mudzimu mumusha, asi pamwe pasi patobatwa chisicho, unogona kutiparadzira chakanaka kana raramo yevakawanda. Asi ndiri ipapo ndinoti kune vose vanotekaira nemanake, inguva nemukana yokumbokurungawo zvikari zvenyu, muchipira kuvadzimu vedzinza rekwenyu, kuti nditarirei, ndiumbei, ndidzidzisei, ndivanzei, nokuti mwedzi wandinoti pagore unoitwa mumwe chete. Iwewo nechaunoita kune vekwako, iwe ndiwo unoziva kuti rinorema kuti ndoritura ndakaringa kupi. Chii chiri kunyanya kudzimba, chii chauri kushuvira. Wakakosha mwedzi iwoyu kuti ureve mazwi ako, nokuti vashakabvu vanofamba nerakajeka kana kuti vakaenda nenzira dzakanaka, inguva yavo yokuti muvarangarire mune zvakanaka, muchivavo nemahwi amunoturira kwavari kuti muri kudei, muri kukumbirei, munoda kuitirwei mugore ratiri kusvikira tazosvika panguva iyoyo. Nokuti inguva yatinochemera kuchengetwa. Pamwe pese tinochemera, asi pane mwedzi wakamirira vashakabvu, ndiwo uno. Usasaririra. Kuno munoti mudzimu wangu waibata basa nomazvo, asi patakangobva muna Nyamavhuvhu ndakabihwa. Vanga vagere pamafudzi angu, yangova hondo, hapasisina chichaendeka, ndakutopumwa kunzi ndinenge ndakasviba kana ndinenge ndiri kurema kana ndakutopumwa uroyi. Saka ingova yekuti inhange mutange. Hakuna anoziva chiri mudundundu rani kana rani. Asi tiripo pakuti tiumbiridze, tirambe tichivayeuchidza, nokuti kukumbira kwese kwatinoita patinenge tichipira kuvadzimu vedu paya tichidaidzira vana nzou, kana neanoitawo chakaipa achadaidzawo dzinza iroro. Vanogona kuzozviona pava paya kuti aiwa, mwere yandidana kuti ndideure ropa, ina handideuri ropa, ndiri muchengeti wedzinza. Vanozokusiya, asiziva kuti mumwe mukana kunouya anga achipoterwa nerakanaka unenge watokamuka kana kuti unenge watotsveruka. Saka ipapo pakuda kuti iwe muridzi ungwarire, gara wakasimba, gara uchivasumira, gara uchivaitira zvavanoda. Mwedzi uno ndoti ndewe zvichemo, ndewe matendo, une zvakawanda zvinoitwa. Asi ivavo nechaunoti ichi ndakaita. Tiri ipapo fariraiwo kukurunga zvikanga zvenyu mumwedzi iwoyo. Munopira, nokuti vari nyika dzimu havana kugarisika, nokuti vakateya nzeve dzavo kuti vapwere vari kutidana vari kudei. Saka pavanotarira vona imi vacho muri kususukidzirwa rakanaka, hamusi kuuya kwavari muchichemera rakanaka racho. Pavanongonzwa kuti aiwa zvaonekwa mukahuro, vachacheuka, nokuti mazwi anoziva kuti aya anodanwa kana ndichidaidzwa, vanogona kucheuka. Vanozozvona paipe kuti rikuitwa kuseri harina manake maipe, asi ziva kuti matambudziko anogona kuwira kwauri iwe wanga uchibata rakanaka. Saka ngatimanidzanei, tirambe mudzimu yauri mumusha tichimudzora. Wangu wagara urimo, asi unosimbiswa. Sokufambawo kwatinongoda aiwa tombopoterawo kunyika dziri kure kuti tirarame, ndombopoterawo musango, ndizvozvo naivowo vane nguva yavanenge vachifamba vachitarira. Uye zvekare ndiri mugahwe, ndikaresha kubata vanogona kuoneka nemwedzi iwo uno watiri. Vapwere mudzinza vakawanda, asi chavanotsvaga moyo wakanaka.
zvinogona kuita sezvinhu zvisina basa kunzwa kuti ningi aimbogahwa nedzimo asi rakaoneka angosara ava munhu. Pamwe pacho tinovarumura tega nemabasa atinobata. Pamwe pacho vagotigokera vamwe nemabasa atinobata. Saka ngatipanzwisisewo ipapo vakaona kuti handina hanya nechakanaka chavakandipa. Vanotsvaga nokuti musha wakakura. Asi havangobve vasina kuoneka. Panguva yavanotosutsa iya vanotara kuti ini zviri pano zvandiremera. Ndombotura beso rangu asi kana ndatura mafemo. Ndichaenda kuimba yanhingi. Ndonogara pachipwere chiripo. Omwe yandigere kana chikomo chandigere chinonditadzira nenzira ini. Iwe sezvo wanga wagahwa unogona kusazviziva kana kusazvinzwisisa. Saka tiripo pakukurudzirana kubata chakanaka. Nokuti wakauya wega mudzimu tinozviziva. Asi zvawauya wega unoda zvekare kutambirwa nenzira yakafanira. Unoda kuratidza shungu nechakagara pauri. Zvakaoma kunzwa mudzimu uchipemha doro kuti imbondibikirawo. Asiwe pese paunopemha chakanaka unogara uchingovaudza uchiita ruzhi asi kune skati. Iva havagoni kuridza mhere munhu mukuru. Asi zvavo pauri kuzati chandinoda hachimwe mvura, chinoda doro. Vapewo. Zvandavhurirwa masango angu zvodei, makope zvakuita achikamuka. Ndodini. Saka mwedzi wati ndokutura kuti hongu ndiri kure kana pane zvimanikidzo asi ndakwanisa apa ndogona kungozviitawo panguva ino inoteerawo mukanipawo mukana ndinozadzikisa nawo yenyu. Saka zvimwe zvacho ngatiedze kutarisa patiri kuti mwedzi yega yega muchivanhu chedu ine zvinoitwa. Asi zvazvinoitwa zvakadaro ngatichiziva kuti vakuru vedu vanodei. Mudzimu yedu yakasiyana. Sokusiyana kwainoita mitupo yedu. Mumwe nemumwe une kupihwa kwaunoitwa. Asi ziva kuti iwe unopira nenzira ipi. Vanodei zvavanoda. Kana vananzou vachida doro remuzvikanga. Pamwe vekwako vanoda hutsvuku hwakavhenekwa. Vaitire. Asi tsvaga nzvimbo yokuti unoitawo chivanhu chako chakasununguka, chisina kumanikidzika, chisinawo zvinonhuhwira. Hongu tinozviziva tinoda kuzvishambidza. Tinoda kuti patinopfuura tive nemweya wakanaka isi mhosva. Asi zuva rimwe rinodzariwo dzinyama. Nongosiyawo musi mumwe hako waunoda kutaura nemadzitateguru ako. Tinozviziva kuti vekumadziva vanoda zvinonhuhwirira zvakanaka. Asi mbuziva kuti nhasi ndiri pane vedzinza rangu. Ndo vandinoda kutaura navo. Ndichaedza kumira zvavanoda. Ndotombokumbirira dare kuti aiwa ndodini ndichange ndazvichenura kuti pandichataura mazwi munzo kutaura kwangu. Kunyange mahwe andichataura ndisagumirwa. Panipabongoramba toti ndokumbirawo pfuma raramo yakanaka ndoda kugarika. Husiwo upenyu chete. Vanogona kuti tambanudzira makwati asi ndigotadza kufara nemakwati iwayo. Pamwe ndiri panhovo. Pamwe pari kuuya madzudzu anondiremera. Asi chekutanga kuchemera ndoti ndihwo utano. Ndochemera vhumbamiro. Ndonunuhwa. Ndovanzwa. Ndochemera uchenjeri. Vazhinji takakomborehwa asi hationi chatinomisa mukukomborehwa kwedu. Vaturirei kuti mukandipa chakanaka ndiratidze kuti ndechirongedza papi. Ndichaita sei nacho. Saka ndinoti inguva nemukana yokuti tiushandise. Muone kuti paya patinobihwa zvavakatipa havatidzoreri here. Havatipi here uchenjeri hwokuti chacho chiri kubiwa toita sei chisatohwa asi tirambe takachivhumbamirira. Saka mhuri yeZimbabwe ngatiite muonera pamwe. Zvinonzi munhano yepasi chigare haina anogona. Tisanyeperana kuti ndinogona. Tichiri kukura, tichiri kudzidza. Tichasvika pakubata mudonzvo kusvika pakurongedzwa. Tichingodzidza nokuti mudzimu chinoita kuti urambe uchiuya
mahwe awakataura nezuro asiwo mahwe anotaurwa nhasi. Zvinonzi zuva rega rega rine zvaro, asi parauya izwi iri tarira kuti rakanangana nei, riri kurevei. Tinoziva kuti hatigoni shona dzakadzama kana dzakakurisa, asi tsvaga kukumbira uchenjeri kuti vakandirotesa vachindudza madimikira ari kurevei. Vakaedza kundiudza kuti chenera dare zviri kureveiko. Vatoudza kuti pane tsvina dzauri kuita handisi kudzida, asi dzigadzirise. Sapani pamwe nhau kana kuti matare avanotaura nehomwe vachidzidzisa semubereki ari kudzidzisa mwana wake. Asi neino kufamba ndakafugura hapwa kuti muchiona zvakadai ndakapiwa mutemo ndewako. Ndosaka vakakuudza, asi batisisa mutemo wavakataura newe. Uzive kuti ukaona uchirarama une dzimu risingakupe mutemo, ritsvage kwarakabva. Okay. Nokuti musha wega unoudzwa kuti pano zuva richidoka hakuna mwana unopinda pamusiwo. Famba kuchakachena. Asi kana uchiita zverima, famba usiku kune rima. Asi kana uchiita zvakajeka, famba uchaonekwa kuitira pakanzi pane chaitwa. Ndinokurambira nokuti vese vangu vachipupuro chakanaka chawanga uchiita. Saka ziva kuti mutemo yekana isati yauya, ndomboti mwedzi unoikumbirira unoti havauye here. Midzimu yedu haigoni kuuya panguva imwe chete. Tinoziva notanga kuti kurira nzira machembere. Uye havasi vose vanotanga kuuya ari machembere, vamwe vatongosvika vari sekuru vakakwana vakadaro. Asi mabasa awabata ndo chaita kuti vave gumi nefararira pauri. Zvisakurwadzai kana kukuremerai kuti sei midzimu minomwe yauya pamunhu mumwe, yatarira mabasa, yatarira moyo. Hapana urombwa, hapana kubvutirwa, asi chawabata ndicho chichaita kuti dura rako rizare. Ndicho chaita kuti ndinosvika pakuchena musoro ndichingonza uyu mwana uyu. Nevana vadoko vakadai vanondinongedzera. Maka kumashure zvandakabata ndo zvaita kuti ndisavhumbamirirwa, ndisaremekedzwa. Newezvekare midzimu iri pauri chaita kuti tiremekedze sekuru vakasvika, tinohwarara, torereka uso, toisa zvanza. Mahwi avachasvika vachitidzidzisa ane udzamu. Kuita kwehomwe haitenderwi kushora vasharukwa vairi pairi. Tai nemidzimu yangu yakadzungaira, ndokutaura kwenyu kwamazuva ano. Okay. Kana kuti mudzimu uri pandiri inini wakadhakwa, munoreva nhema. Hadzisi mbwende dzakauya idzi kuti vakwanise kusvika pauri. Pane hondo dzakahwiwa, pane mhepo dzakatohwiswa. Uchiona musha une urombwa, une ngozi, vanoti ndava kuzochenura. Saka unoti pese apa ngozi dzavana kutanga vadziona, vakatanga vatogadzirisa kuti vakwanise kusvika, vagokwanisa kuzvizivisa, zvigokwanisa kujeka. Saka pamwe pacho pane padiki patinopokana kana patinopesana. Hakuna munhu anoshanda ane nzara. Kana midzimu kaziva kuti muchembere agere pandiri, unoda mafembo. Haanyadzisi. Vanonzi ane uchapa ndinonyepa, fende ndiwe. Ukaziva kuti vakauya pandiri vakapedza ndichagadzirisa izvi, bute harinhowe, asi ndoti chikomborero chakanaka. Hanzi ndinonetseka nebute rondinowira, ngatisadaro. Watanga kutoshora chiri pauri. Uri kuona semahwe akareruka, kana kuti mahwe asina basa, asi ndinoti bodo. Gara pasi uvabvunze, chaita kuti nzira dzangu dzidai, ndiri kukanganisa papi? Ndiri mwere, handina madzimbuya, madzisekuru, madzitete, madzitateguru, madzisahwira edzinza. Kune madzisahwira edzinza aitozikana kuti kana mupwera achibvisirwa pfuma anenge aripo, agodya pfuma iyoyo. Handina kuvaona kuti vandiumbidzirewo nezvemusha uyu. Asi ndauya kwamuri imi mhepo makandida, neni ndinokudai, ipawo chipo chokutenda. Ndinotenda makandisarudza. Ndinogutsikana nokuuya kwenyu, asi musandivanzira. Ndizivisei, ndinoziva muri ziso guru, asi ndionesei zvakafanira,
nokuti mune muganhu zvamunondizivisa, asi mutsitse hana yangu. Pane pamwe pokuti pese pandasvika chiti haini mudzimu yangu, irumbidza asi zapa kuirumbidzira. Nyanya kupa chipo chokutenda kwavari, kwete kuda kuzivisa nyika. Nyika yagara inozviona nemabasa, nezvaunoitirwa nokukomborerwa, tinoona togutsikana, toremekedza. Kuti muchiona mukafananidza mudzimu wanhingi, mudzimu mukuru. Saka pamwe pacho tinogona kuzvikanganisira kana tigotadza kuziva. Ndikaziva kuti vanoda doro, inwa. Kwete kumwa zvokuti uwane kuita ruzha nevanhu. Kana kuti uzviratidze kuti une pfuma, hauna, nokuti pfuma ikune vakaishava chako kutambira. Kana watambira unoudzwa futi zvokuita nepfuma iyoyo, haisi yako. Nokuti pfuma idzi muchiona dzichiuya, hadziuyi kuti titsvage nguo dzedu dzatinoda. Ukaona uri mugahwi kana uri mupotehwi, panonetsa. Ndine rege ndogona ita so ndichakushorai hama dzangu, asi tiri kuonesana. Pane ndatadza mondiregerera mondipa kugwara. Unofanirwa kuva nechimwe kana zviviri inova nhaka yedzinza. Kana waona zvese ndingatsvaga zvifambiso izvi, handioni sokuti inhaka hombe ini mumusha. Vanatsira ini sehomwe kundikurumidza kusvika kwandinoenda. Asi ndati mumusha haisi nhaka, nokuti musi wachinogara pasi tinovhomora chipi tichiita kuti ninga atambura tumubatsire. Handioni sokuti inhaka hombe. Asi ukakwanisa kuita musha wokuti zvizukuru zvezvizukuru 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 zvinowana pokuisa musoro, aindiona zvakandikosherai. Zvinzi muchiona paiva nemupotehwi tete nhingi, vakamisa misha, vakatenga zvipfuwo, zvikaberekana. Nhasi uno tikakwanisa kugoverana, ivavo nemombe dzedzinza, ivavo nembudzi dzedzinza, ivavo nemisha yedzinza yakaitwa nemadzitateguru okuti aiwa ndinenge ndichisa zvanza kuti zvaonekwa kanhemutsika panotinira, ndinotenda nhai nhumwa. Izvi zvinoitwa kana wamisikidza chakanaka. Chero ukaparara, pane nguva yekuti zvonzi taungana semusha tiri kungofara. Zvonzi handei kumusha wakasiwa natateguru vedu. Isusu tiri kuda zvamazuva ano, ina andoti haisi nhaka ini. Ivai nemudhuri unonongedzwa dzinza. Ivai nemapurazi anonongedzwa dzinza. Ivai nematanga anonongedzwa dzinza. Asi hangu chero ndikashava ndikaita upfumi hunengei, ini ndinogara ndakataura kuti handina changu. Nondikati zvangu zvinogona kufuma zvakaparara zvose. Isapfuma mudanga igowanda. Uchiri mupenyu wokumbirira vadzimu kuti ndanga ndichifunga kuti upfumi huya hwaberekana hwawanda. Asi kune mupwere nhingi ari kutambura. Chipinda mudanga iroro unganidze dzinza. Uti muchiona madhonza maviri aya, tati tiripire tese semhuri, tiripe tafire nyika. Abatsirikane. Nemudzimu inoona kuti apa ndakagara apa pakanaka. Anoziva avo kutakura mutoro wanhingi. Hazviitwi pachedu moyo iyi inokumbirihwa. Nokuti tinovaraihwa. Zvakawanda zvinoitika. Asi tavapo pakukumbira uchenjeri huya takutotipewa uchenjeri, mutirongere zvamatipa. Chero mukaona ndakaunganidza zvifambiso chero zvakawanda zvinengei. Vangani kwamunozoona vanonetsa mumagaraji kuti vakangogara. Hapasisina chiripo kungoti pane zviripo, but hapasisina haifambi. Chero mukaedza kumutsa, chero mukaedza kutsvaga vanogadzira vanoti hatina kana dambudziko asi haimuki pairi. Asi hapana pandakamhonza kuti musiwo waramba kuvhurika, kuti vanhu vapinde mumba vawande mhepo. Hazviiti. Vanoramba vana ivavo vachiti takagonewa. Kune munhu anorambwa achichema chero akaparara kare kare.
dai sekuru nhingi varipo dai zvese zvisingaitwe izvi, dai tete nhingi varipo dai mbuya nhingi varipo zvisingadzavo. Vagahwi hatipo pakuputsa asi tiri pakuumbidzira kuti nhaka yemadzitateguru yedu ionekwe kukosha kwayo, ionekwe kuti ine chiremerera. Kana ndikaunganidza nguo apa, vazhinji vamazuva ano havadzifariri, dzivaparara vanopisa. Ndicharangarirwa nei? Ivaine nhaka yedzinza inoita kuti nevana vanga vacharamba chivanhu ichi vachachida nezvavaona. Ngatizvikumbirirewo tikure kubva paudiki hwatiri. Hatirevi kukura kwenyama zvinonzi mugahwe hachemberi, anoramba achimhanya nokuti kune kwakawanda kwavanomutuma vanoita kuti asimbe nyama dzake. Asi ngatikure mundangariro dzedu, tikure mupfungwa, tive neunhu, tive nechiremerera. Ndizivo kubatanidzawo zvanza zvangu pane zvese. Chero vakandishavira mbeva ndo yavawana musi iwoyo, ngandigutsikane kuti ndizvo zvavandipa, asi mangwana zvine zvakatutsirwa. Usayemura raramo yanhingi, hauzivi mabatiro akaita kana kwaakabva. Asi vakumbira uchiti ndinodawo zvakanaka ndisakwanisa kurumbidza mudzimu yevamwe asi ndirumbidze wewe kwangu. Kana pane pandinotadza, kana pane pamuda ndisununguhwe, ndizivisewo kuna Sahwira ndipotere, ave manake kwandiri. Zvichatibatsira, zvichativanza, zvichaita kuti tirambe tichiziva kuti kune kwatakabva. Asi zvichabvira newe muridzi mabatire angu, asi kusemesa here. Ari kuita here ndikaridza mhere ndopindurwa? Ari kuita here kuti ndikati ndipei zana parinouya rakazara? Veduwe, taneta nokuramba ndichipiwa zvinhu gama. Ngavambondipawo zvakazara ndigopembera kuti vadzimu vangu ndinotenda. Inodiwa misodzi yemufaro. Ngaisava misodzi inongobuda panhamo chete, parugare ndinoidavo. Saka ngati zvinokumbiriwa zvingouyi, hakuna musha usina gonzo, hatiri kunyeperana. Moyo yedu yakasiyana, asi iwe ndiwo nesimba rokukumbirira kuti chivanze chedu chirambe chakachena. Kuti ndotsvaga chipiko chokuti wotikatsvaira hapazowanikwa neachikanda chena. Saka basa iri nderedu vakatumwa, kana vagahwe, vapotewe. Ndimi munovandudza musha, mupwere wachaoma musoro risumire. Wovabvunza kuti ndeipi nguva yamunoona kuti munokwanisa kutaura neni. Yamucheti ndikarireva ndikazoisa rutama pasi munouya muchireva mazwi enyu. Hadzisi nguva dzese dzavanosvika vachitaura, asi pamba chano ari makope akajeka, ari matare akakurisa kuti unomuka hana ichirova uchidedera kuti vataura neni nzira iyi ndozvigona here, ndozvikunda sei, ndodiniko, ndobata papi. Asi wokumbira woisa zvanza woti zvaonekwa vasharukwa, nhume matumira mahwi asvika, asi handina zano, ndodiniko, ndotangira papi, chindizivisai, mazogurisira panzira nauhwa yamama muchandidzidzisa. Ndoita sei kuti pavasira, kana uri mudzimu chaiwo, unouya uchitangira ipapo kusvika wapendera dare. Pamwe pacho unogona uri mudzimu chaiwo, asi pane zvausati waitirwa kuti uye matare acho akazara, nokuti ina handina kuzadzikisawo ravari kuda, vacharamba vachindipawo gama iroro. Saka matare edu ngaakwanise kuzara. Kana azara, kuva manake kwatiri. Ziva kuti mwedzi wega wega, sanyamavhuvhu yaona kuti dzimu ripi, inguva yavo, inguva yemhepo iyi. Ngativarangarire. Imbova nenguva yekukumbirira vadzimu vako uri musango. Madumba atinogara anomhemhaira zvakawanda. Pamwe musha unotsvairwa nevaroyi kusvika kuedze.
vatogara vatososera kuti rese randinoreva rinosvika kwavari risisina kana simba, vasingachatozivi ndiani anga achitaura. Hakuna muroyi anokushandisa asati apira kuvadzimu vako. Iwe ndiwe zvekare vadzimu vari kukumbirira kuti nditarirei. Pamwe pacho gona kurasisa, usaramba wakagonya. Kana gonye chairo unoriona nhasi riri pamuti uyu, mangwana riri pane uyu. Ndikajera kunosumira kwachaminuka, mangwana ndinombobvawo ndomboendawo kune imwe nzvimbo kwana Madyira. Mangwana ndombobvawo ndoenda kusango rekwaNingi. Kune mhepo inotogarira munzira kuti uchapinda napo gobuda napa, asi uri pakurasisa. Zvinonzi mugahwe hapana pataimboona mhepo yasutsa achipinda nepanopinda nevakawanda. Vanhu munokanuka kuti matindivo vasvetuka kukura kwese kwakaita ruzhowa uhwu. Vanosvetuka. Nyamba vanoziva kuti zvipingaidzo zvakawanda, asi varipo pakurasisa mhepo idzodzo. Panozoti ko mudzimu wacho wasvika zvanzi wapedza kupanda kare mamuripi. Wakatarira kuti ndichawana achipinda napa. Kana nekufamba kwedu tiri nyama takadai tichinzwisisa zvatiri kuita. Tsvaga kuti nhasi ndikarisuma uku, mangwana ndorisuma ndiri zvinotivanza. Zvichativhurira zvakanaka. Kune nzvimbo dzakafumuka asi dzimwe dzichiri kuyera. Imbotiwo kana waingojera kuti pese paunosuma una chaunoona. Zvakangofanana neshato. Tikasuma zvakanaka inouya. Asi zvaenderana nenzvimbo yatiri. Ene painosvika hapana anokanuka kana anorohwa nehana. Nokuti chatavinga musango ndicho chikara ichochi. Saka handivhunduke zvandakumbira. Asi chekutanga ndinoti tsitsai hana yangu. Ndikure. Ndio ndiri mupwere inhete hana iyi. Asi itsitsei ikwanise kudzikama. Pazvinodaro atova manake. Saka muri yeZimbabwe ngatiedze kushingirira. Chivanhu hachina mwana, hachina munhu mukuru. Pfungwa dzako kana ruzivo rwako ngatipakurirane tidye pamwe chete. Hatipo pakuti ninga anogona. Nokuti hatisati tambosvika panguva yekuti ngatimakirane. Tione kuti apasa ndoupi. Kana kuti araramisa mweya yakawanda ndoupi. Iwi rako rakakosha, rangu rakakosha, ngangoita mukomberano. Pakudzora mudzimu apa mbuya, mudzimu unodzorwa ndeupi? Ndeuri kutopotera here pana Robert, kana kuti mudzimu uri kupotera pana Nometa, kana kuti midzimu isati yatombotanga kubuda mudzinza yatinenge tichidzora, pamwe tichida inenge ichigona kungotendera tendera, kana kuti midzimu inenge yakada kutombopotera pana Nometa obva ati inini izvi handizvidi. Midzimu inofanira kunge ichidzorwa ndini, uye matanho anofanira kunge achiitwa pamungati pamusha imimi. Zvamaakuita izvi maakudzora midzimu ndezvipi? Tiri ipapo ndikafana kupondwa kana ndikafana kuzvisungirira kana kunwa mushonga unouraya. Ini hangu ndinoti hausi mudzimu wakanaka kuti tinodzora mumusha. Nokuti tadzora mhepo yakaipa. Kune akapondwa kuti angosangana netsaona. Tinozvinzwisisa. Kwete kuti wakatopondwa waiuraya vamwe ukazourawawo. Handioni sokuti une kodzero yokudzoswa mumusha. Uye todzoka kuchivanhu chedu tinoti munhu akaparara. Tinoti tinodzora mudzimu mumusha kuti mweya wake ukwanise kurongedzwa. Asaramba achimhemhaira. Kana kune kwaanoda kunogara obva agara. Handitika. Ipapo azviite kuti Nometa ndanga ndakaromba. Ndaitozikana kuti mukapinda ndine imba yandoti yaipindwa inenge ine dendere ropa. Handina kodzero yokudzoka mushano ndakatosviba. Azviite kuti ndipinde mumusha. Asi vese vanofamba nematanho akanaka.
nokuti kunyange patinosumira kuuya kwedzimu kana kuti harina kuuya, kusuma zvekare hakusi kwevanhu vanopoterwa bodo, asi nokuziva kuti ndiri muyeranzou, ndinochemera kuna nanzou, ndinosuma kumadzitateguru angu vachindinzwa. Tinoda midzimu yakanaka sokuda kwedu kuti tinochemerawo vakachena, vasingazoremeri mhere, vasina zvipingaidzo, vasingadeuri ropa, asi vanouya nerakanaka. Ndivo vatinodzora tichivagashira nemufaro. Paripo ngoti mudzimu uchitanga kujowa paunongoti ndini nhingi ndauya, mwere yese inojamba, kufara kwakapfurikidza kuti sekuru vedu vauya. Vamwe vanochema nemufaro kuti nhamo yapera mumusha, kupokana kwese kwataita tauya kuzosunganidzwa, vanodikanwa. Vamwe ndivana tete, vana tete vamwe vakaparara, vatochembera vasina misha. Hazvireva kuti anga sina kodzero kuumba musha, asi vakuru vedu vaiti mwanasikana akapoterwa paiva netsika kane hunhu hwokuti hatitenderi upfumi hwedu kuti huende kumutohwa kumukuwasha. Vaomberera kuti handidi kana wechimbo anosvikapo ngaaramba ari mumusha wavatete vemusha. Vadzimu havairamba, vatete vangona kudzoka voda kugara pano. Vadzoka voti aiwa zvendakanga ndisina musha, asi ini chizukuru zvandauya ndoda kukusunungura kuve nemusha wako. Musakanuka tivati tanga sina musha uyarohwa zvakanaka agarika. Vanoziva kuti hunhubu hwakaitwa songa sina simba, noti chavaitaura nachehomwe imhepo havana kutaura nehomwe, handitika. Asi vari kunatsawo vana njodzi dzavo kuti vagarike. Koita mwe kuti achingunza ndivatete havanambobvira vaita mwana, zvanzi ngavabve. Teerera mawe avo, unzwe kuti vauya nei, pavauya pacho vakatigadzirirei. Kune midzimu yakaromba iri kusutsa nhasi kuvapwere. Asi pane mawe anondibata anotaurwa nemhepo iyoyo. Ndini sekuru vake, ndeva muchengeti wedzinza, nhasi ndauya, ndio mawe ekutanga. Tinomhanya kuvasunamisa. Teererai mawe. Asi ndauya kuzochenesa musha. Muchiona pamba tichipinda pachikumbaridzo apa, pane hari iripo ine ropa yakadai yakadai. Asi ndauya kuzokuudzai kuti endai kwakati ndichenese dzinza rangu. Samukatanga nokuvatuka, hamuzivi zvavauya nazvo. Teerera ivo mawi hama dzangu, munatswe, mugoneswe, misha icheneswe. Pane panozoona kuti vana vandavatambudza, asi ndini akakonzeresa vana vese ava kuti vatambure. Zvina ndinozvinatsa. Ndinokumbirisa ipapo ngatisamhanyira mhepo tisingazoti yauya nei. Kune mhepo yemushando yachikudza kuti ndauya kuzokudza musha mangu mune ngozi inoda kuripwa. Vanamboya kuzopanda matare. Vauya kuzofumura ngozi chete kuti inoripwa vachenese dzinza chete, vachipedza vooneka voenda. Musamhanyirira vadzimu venyu, nokuti hamuzivi chavauya nacho. Pavanotosvika sekuti nditaitozanimbire yekurumba ndoti makadii sekuru, nokuti ndo vakaita kuti baba vangu vaberekwe. Ivo sekuru vanokuromba kwavo, ndinongovaziva ndopa zvanza. Tigashire sekuru, mativigire iko, ondizivisa. Pamba chimurikwa, yowe, vairoya mbuya ivava, unoziva here konyoka vakasira iwe. Inzwa kuti vauya nei neuroyi hwavo. Tozati aiwa tariwa, musha wachena, chizorora zvenyu murugare. Saka ngatipanzwisise ipapo. Vanga vakaipasi vakuya kuzokuchenurai. Mudzimu, izvi ndichangopase mubvunzo, dati muzondibatsirawo mangwana ndichazodzoka nchiti ndinotenda nemahwa makatipa. Hongu ndine kunzwisisa kwandingazviita.
ambuya vauya vachitaura kuti ini ndairoya, asi chaita kuti ndiroye taibika doro mumusha kana pane uroyi kuti musha watsiga. Mazvinzwa chiremerera chairomberwa. Zvanzi musha watsiga nokuti kuti zvikaoma yaitwa nguva yekuratidzana simba yezvidhoma kuti yachirohwa uye anorohwa. Asi vakare mozeri vazvibikira doro kuti ina handijairiwa, hangu mukadzi muchamuona aiuya handitika mbuya ava vazouya nokuti indauya kuzochenura nyoka iri pakati, endai kumuyera chakati asuskidze matare azorodzwe. Voti asi ndakuda kugara. Munovaramba here? Munovagasha. Ndatapa handidi kupapindura. Toda kumboti tionesana, timboone nguva yekukurukura tiri pamwe chete tichionesana. Tichakumbira mukoma Robert vatipewo nguva kunenge vanenge vakwanisa kuti tinodini nhau yakadai. Handidi kuramba chiti ruzivo rwangu chete ndo hune gwara, asi negwenyu rwakakosha neni ndichakura nemi muchakura. Munoitambira here mudzimu uyu? Munomuramba here? Munoita sei? Wachenesa, wazvinatsa, nhau dzarongedzwa zvisina utsotsi zvakajeka zvokuti anenge akasuswa achiti tarirai hari iyi ndo yavaitisa mabasa. Ngaiende inorongedzwa, hakuna achanetseka nokuti vanongogara ingoti tiri kuona mbuya vachiya chiti ngatite mabasa, hakuna nezvamamusingazivi mumba kuti zvirimo, mona zvobuda pachena. Mudzimu muchamuda here? Muchamuramba here? Dati mhuri yeZimbabwe timbobatsirana kana kuti tionesane pamatare iwayo. Kune vamwe vanoziva vozvinatsa, munoita sei navo? Avagara vakanaka tinoziva tese tinovada, tinovatambira nekukurumidza nemafuko asati vatirotsa tinorimatenga kuti tinovada. Kana munhu achipoterwa nemudzimu, ndikati ndezvipi zviri kana zvitatu zvinosvika pakuti mudzimu unotsamwa kuti pahomu yandigere kai, pamugare wandiri kai, regai ndimbotaramuka. Unenge wanyatadza kana kuti waita mabasa akasviba zvakaita sei? Chiri ipapo chinhu chekutanga-tanga chinosemesa kutambisa nyama yako. Ndiri ipapo kuti unzi muroora unowana nokupfimba. Aisi mhosva nokuti uri kutarisira kuumba imba. Handitika? Asi ndikati nhasi ndina ngara, mangwana ndina soko, mangwana ndina hungwe, mangwana ndina shumba, mangwana ndina madyira, mangwana ndiri pana save. Panonetsa. Tsvina dzese uri kudziunganidza pauri, mhepo dzese uri kudziunganidza pauri. Asi vaunawo kuti uyu ndewandakamira naye. Asi vazhinji vanoudzwa, ndakukupa muvaraidzi, asingatishore, asingatizvidze, anotitambira, anotiremekedza. Kune munhu wokuti unogona kupiwa nevadzimu, kumhanya handiko kusvika. Chinotanga kufambidzana zvichiendedzeka kusvika mumba. Munhu iye agotanga kutokomborehwa akuti zvirapa zvakakura, zviri kundipawo rugare neni. Nokuti vasarudza vaona kubata kwako. Koita vamwe vakaita unhu hwakafumuka wokuti vanoda vagawi nokuziva kuti vane mhanza. Hakuna mugawi aneshavire nhamo kana ane urombe kuti midzimu inouya kuzokomborera. Pane vandakambonzwa neurombo kana wakateerana, noti wakandiudza ndinotaurawo kuti vamwe vazive kuti kana ndikafambidzana nemunhu ane zvakanaka zviri paari, ndikakwanisa kurara naye ndabvuta, pane unhubu kana usvinu hwawatoita. Wagovatora sei? Iwe ndoworarama, ini ndotambura. Mupachenjerero tinogona kubata chakaipa tichiona sechakanaka. Unogona kuzvigona, asi mangwana mhedzisiro yako inokuremera.
unogona kufunga kuti ipfungwa dzako, asi ziva kuti zvinhu izvozvo kazhinji pane pazvinonokumbirirwa, asi zvine mutemo. Haufi wakagara neharanga, wangofa nemunhu akaromba ndotokuti wakaromba, wafariravo zvokungoba. Ko wadii kuti izvi ndizvo zvangu chaizvo ndikakanda pasi handina chandinoona. Ne mutemo chotokuti kana zvapera ndonotsvaga mumwe. Wamafana akashereketa, hauna rugaro. Kunyange pfuma yacho ukaiwana uchaida futi kuvapa ivava vemarokwe, saka hakuna kwari kuenda. Mungwarire kunyanya kuvanhukadzi nemamwe matambudziko akakura ari kuita kuti tibihwe chakanaka. Anokuda panguva iyoyo agokuitira zvese zvavo, asi ziva kuti pfuma yaakupa ishoma shoma pane yachatora kwauri. Saka ngwarirai. Vari kutsvaga macho muri kumune mhanza dzinopenya, ndimi muri kudikanwa. Asi zvakaoma, asi ziva kuti watosira nhaka yakaipa mumusha. Ende kuti hazviitwi nemunhu asina gwenzera anoziva kuti rakanzi urizorere izvozvo. Hakuna anoziva kuti ichi chichachinja ichi. Chidiki muchiona, asi kana chine mitemo inenge iripo, chidiki muchichiona, asi chikava nemutemo icho chichigwande ichi. Kuti kana wakuenda kwaari unotora mafuta acho wozora wobuda woenda. Paunenge uinaye wotaura zvaunoda. Inini wakandifanira munhu akaromba kana ndine muroyi. Hapana musiyano. Ipapo kana muripo hombarume muchiita izvozvo, ngwarirai. Asi ziyai kuti hamufe makagara neharanga. Pfuma yenyu hakuna kwainoenda. Hamuna chamunoita. Musagarira munzira dzamwamwa vadzimo pavanodzoka vanokuranga zvokuti unoita rombe. Chero ukaiwana pfuma yacho hauna chaunoumba. Siyai unhu ihwohwo. Panouya midzimu mumusha, inouya nezvipo zvakasiyana siyana here. Panogona kuita here mudzimu unopanga matare asi usingarapi, koita mudzimu usingapange matare asi uchiziva mishonga yekurapa. Panogona kuzongoita here mudzimu unongouya kuzochengetedza dzinza, kuti dzinza rive rinobatawo chakanaka asi risingabate kana makwenzi. Pakamira sei? Mandipa mubvunzo wakanaka wandafarira. Kazhinji kugahwa nemhepo, haugahwe uri wega mumusha. Pane ziso rinotokuringavo iwe mupotewe. Munhu iyeye anogona kugaudza kana kupanda, handitika? Mumwe agorotswa. Zvondikabuda ndikaenda gomo kwaMurehwa, ndinonzwa runhare mbozha richiti mabuda muri musango, zvanzi aiwa radaviwa. Kana uri wega, hazviite. Hazviite. Nokuti pandinorara panhovo, pana anouya achindisimudza pandirapa. Oti ndarotswa ndiri mhiri kwemakungu asi ndanzi ndiuye nokuti uri kudzudzikana neizvi, ndanzi uite izvi neizvi neizvi. Zvinonzi nyoka huru yezvirume. N'anga izvirape. Asi pana anouya, pane mutariri arimo mumusha pauri. Nokuti ndinogona kunatsa ndigoza ndikangotadza ndoti aiwa vana nzondiregereya ndazoreshawo kubuda nhasi. Magona zvinzwa. Asi tinoti taita muzviwande. Panenge pakati reshekei. Asi vanopa kuti musi uchero kudzidzisa kuti iwe siya mafambiro ari kuita, mudzimu wati ndogona kuzooneka. Unofanira kuva neziso rako rinenge riripo. Koita zvekare kuti kune mudzimu usingambofi wakataura. Anongorotswa munhu iyeye. Matare akatokura kudarika ari kupanda. Chake kurota chiti achirongerwa. Koita mumwe anongorotswa kunzi uyu muchengeti wedzinza ane ushavi. Pangouya uvhimi paari. Vari kupanda toti vari pano. Apa pangouya uvhimi chete. Munhu iyeye anenge asina kuomera. Vanhu vanoti haana kana chainacho. Haana kana chekusimira chacho. Zvinotomunetsa. Asi ane upfumi hwakadai. Upfumi hwanenge yachipa zvakaringana. Achatochengeta nouyo acho anopanda.
anopanda anongoti aiwa ndanzinga pabikwe doro panzwe mudzimu yawoti ndiro chairo ramaita iri uyonzi ngabuda ende musango otonobaya nhoro totochekerana moni muchidimbu chake. Kwaita zvekare kuti kune mwe mudzimu wakauya uchiti vashavi, ukauya ukati varapwa, ukauya uchiti vapandi, ukauya uchiti vekumadziva vanagaradziva, ukauya zvekare uchitoti vekumakwenzi havasi kusandira vese varipo pauri vanouya neuwandu ndambozvireva mashonga nemwoyo wako vanokokana kuti kwandiri ndakagara zvakanaka newewo uyavo zvinoitika. Asi ngatizive kuti mudzimu unonzi uyu haupande matare. Kune mudzimu wakamirira dare redzinza chete. Usingaiti zvandinoita ini nhasi zvamuri kuona ndichiita kuti chero kayamuyera soko ndinokwanisa kunzwisa matare ake. Kune usingaite izvozvo wakangomirira musha chete dzinza hautomborine nevatohwa iriko yakadaro. Saka ndosaka muchiona pambacho chiti vangobuda asi nyaya dzacho dzavanga vachitaura aingoita matare dzinza ravo chete kusvika tabuda. Vari kudzinza musavamanikidza kubata basa risiri ravo. Vanopanana kuti ngangomirira apa ngamirira apa ngatingogutsikana nevanenge vauya vanofamba zvakasiyana. Koita mumwe kuti anotaura kuti hanzi munhu wese ane mudzima nemanjuzu kana kuti anagaradziva hamwe hamutombofima kavaona ndozvavari. Koita mumwe wokuti vanobata kwese ndozvavari asi isaiti matare vakaita sei. Kuna mauti uchipinda vanoti watanga wapuma here kana ita mutemo yemudare handigoni kukopa dare rino ndonoricheta ukwaningi kana rikwaningi ndoricheta munhu nokuti mhepo dzedu dzakasiyana. Saka ipapo ngatipatarisise tipanzwisise kuti mudzimu wedu musanyanya kushushikana kuti unorotswa machira ugorotswa mafambire asi pakaridzwa ngoma haugaudzi ndiwo mafambire avo iwayo usavamanikidza. Chekutanga ndeimwe nzira yandiri kuti titarise tionesane. Mudzimu unopanda matare uri kuhope unotopanda munozviziva. Kutoona uri pachaunga chakakura uchipanda dare zvokuti unenge wakakombwa nemarudzi pamwe pacho wakachengetedzwa woziva kuti havanopanda. Pambacho unovabvunza kana usingavanzwisisi vanokujekesera asi zivai kuti chigere pamuri. Koita vanagaradziva vamwe vanodawo zvechirungu vamwe anotaura kuti ina handiko ndivavo usazoda kutsvaga ava nokuti hamusi kupindirana kana kutsvaga ava ndiwo mafambire avo iwo avauya nawo ndo mafambire avo. Kune mauti ukapinda mudare rake hapandi sokutaura kwandiri kuita vanotongoti chindipeiwo fuko rangu vovata votonga chindarotswa zvichinzi ndarotswa zvichinzi ndo mafambire avo iwayo ndiwo avo usavakumbirira kuti panda zvanhu ndiwo mafambire avo usavamanikidza. Ukazoitsvaga nhoroondo iyo inobva kudzinza kusvikira yasvika. Koita matare zvekare ekumvura zvinoenderana nechauya. Kune mamwe kuti hafi akakutendera kuti utakure mhere dzevanhu uende nadzo kumvura munononyadziswa asi ava. Koita mamwe kuti panonzi panoyera panonditirega ndiende unoita matare hanyadzisa anodaviwa. Saka ngatipaone ipapo tingozvitsvetawo panzvimbo dzedu dzakafanira dzinoita kuti zvirambe zvakatijekera. Tinonzwa vamwe vachinzi akatenga mudzimu. Kutenga mudzimu kwakaipira chii? Magumo acho akamira sei kudzinza? Chekutanga haungotengi usingapiwe mutengo. Kazhinji chaunotenga ichi chinoda ropa remunhu. Riri remombe zvirinani tinoti unoshava pfuma unotsvaga wodira asi unoda remunhu zvotaura kuti wamuurayi. Zvinogona kukunakira iwe chete asi vamwe zvinovaomera. Iwe unenge wakagarika vachiti vakazopema pfuma unovapa asi zvakaoma kuti mangwana maita basa mukoma Robert mangwana maita basa zvinorwadza. Ngandingokomborerwawo mangwana ndiyo ndechitsapo changu chokupaiwa muchiombera.
ukazoparara usina kudzorera zvawakatenga izvi, zvichapa isusu nhamo tisina chatinoziva. Nhau dzakadai ukazoona dzobuda pachena tinenge tapera. Alright. Tatambura tanzwa. Takushaya kuti tonanga kupi. Tisisina kana zano kana pfuma yechu yekuti taenda kuna mbuya Zarura Masango tatibatsire tisisina. Kana kuti tiungane tinenge tisina. Tinosiya matambudziko mumhuri dzedu. Zvinokunakira iwe. Pamwe pacho unogona kuzosvika pakuparara pamwe wakutopenga. Kata usisina kana chimwe chauinacho. Upfumi hwako hunongotsakatika kunge sezvinongoita dova kuti ukangoti pise pise rikangodaro mhova rotopera. Ndizvo tinenge tava. Saka andioni kuona chiremerera chazvo kana kunaka kwazvo. Zvakatongogara zvakaipa. Tichinopedzisa nhauro yanhasi ambuya, mamwe mabasa kana kuti matambudziko amuri kubatsira vazukuru vari kuuya kuno kudare ndeyapi? Matambudziko ndichagona kureva maviri matatu. Mamwe acho zvinongoenda nemhepo inenge yapotera kuti inobata sei. Vane matenda. Matenda ari pakawanda. Asi kana riri denda rokuti rakangouya zvisinganzwisisike, vanogona kunonora. Asi ndiri ipapo zvekare, haisi nhau yemidzi chete inoita kuti nyama yemunhu isimbe. Ngatigutsikane ipapo. Imwe mhepo inogona kutongoti buda panze, urohwe nemhepo unopora. Mafambiro ayo. Haisi nhau yemidzi bodo muri yeZimbabwe. Zvinonzi hakuna unoziva chakakudza nguruve. Tevedzera zvacho zvakashoreka zvavati zviitwe ngazviitwe. Matenda wayo ndinokwanisa kana mhepo yauya vanondituma kuti ndimarape. Koita pamwe pokuti raramo haina kudzikama. Asi kuona kuti kurarama kwangu kune chakanaka, asi ndiri kumbonyekedzwa. Unobatsirika zvekare. Koita munhu ane jambwa rokuti chero akasvika pane chakanaka ndiye anotanga muhipi, unobatsirika. Vanenge vachiti hatinawo chekubata, unobatsirika, asi hazviiti nezuva rimwe. Unoudzwa upiwa kanguva kuti dare rako rizadzikiswe. Risazokunetsa mangwana chawakapiwa ndo chakakukanganisa. Tinoda kufamba zvinonzwisika zvine nhoroondo. Koita zvekare vanonetsekawo nokuti vane ndereka, pane kukanganiswa kwevadzimu, pane mhepo, havasi vose vanotaura vadzimu, pane dzimwe mhepo dzinototaurawo. Dzinokwanisa kuti dzicherechedzwe, tione dzakafanira here kuramba dziripo kana kuti dzizorore, dzichizorodzeka. Koita vamwe vokuti pese paanosvika ngonzi wakashereketa. Iye haatozivi kuti kana gwenzi chairo ndoribata ndakatarira kupi. Akangoiswawo zijambwa rokuti pasvika. Koita mumwe kuti panosvika anonzi wakarema. Ane nyora asi anambogara pasi achidzitemwa. Unobatsirika. Koitawo vane masari, munobatsirika. Koita vane makumbo aya anongozvimba kuti akazvimba anotanga ari kuungana mvura, kuti ukaribata unonzwa kuti kunge pane mvura iri kutamba tamba irimo, rakangozvimba zisinganzwisisiki. Anobatsirika. Zvimwe zvacho navo zvinozoburikidza kuti paunopindawo mudare vanouya vachiti kudini. Ndangoti ndirewo zvidiki zvacho. Ndizvozvo. Ambuya Zarura Masango, kune hama dziri kunze uku dzinenge dzine murwere. Murwere uyu vanogona kuenda naye kuzvipatara zvakasiyana siyana. Vanogona kuenda naye kumaspecialist akasiyana siyana. Vachinyatsoona kuti zvechokwadi munhu uyu ari kurwara. Achinge aenda kuzvipatara izvi vakasweta matest aya, maresults aya anobuda ari negative. Ana chiremba vagotaura kuti hapana chirwere chataona. Vagobva ipapo vasina kugutsikana, vagoenda kumwe. Vagobva ipapo zvakare kune mumwe chiremba vagotenderera, asi chirwere chinenge chichitokomba.
muchinyatsoona kuti munhu wedu uyu pava nemusiyano nepaakanga ari. Vamwe vanogona kuzosvika even pane mumwe chiremba anogona kuzosvika pakubuda pachena kuti munoziva zvandiri kuona, dai mambozama kana kuchivanhu. Vanhu vaya vagotanga futi vamwe vanogona vachiitana kana makakatanwa, vamwe vachiti ichi chivanhu ichi, vamwe vachiti isusu tinonamata. Murwere vaya vanogona kuzosvika pakuti ngatichingonotirayai tanzwa kuti apo pana mbuya azarira masango, voya nemurwere wavo. Imi muchitosvika zvichida munenge makapoterwa, munogona kutoona kuti iri iguva randaigirwa mudare mangu. Hama dziri kuteerera chirongwa ichi, mungadzipe advice yekuti chii, takatarisana nenyaya yandakutsanangurirai muchidimbu, kuti vasazosvika pakuudza makuva kumatare, vagozoti vachibva pano vachisvika pakona apo munhu wavo obva waparara, votangazve zvakare kuti ambuya vaya vaya hapana chinozikanwa, ambuya vaya vaya, sekuru vaya vaya, matare havabati. Ivo vari ivo vanonoka kuuya nemurwere wavo. Chekutanga ndinoti kune kuhwara kwokuti maedza pekutanga zvanetsa, maedza pepiri chizai kuti urwere hwavo siurwere. Chikurumidzirai kutsvaga rubatsiro. Hazvine kuti maenda kune vanonyengeterera, hazvine kuti maenda kuchivanhu kwakakusunungukirai, enda munoraramisa mweya womunhu. Mukaona maedza pekutanga nepepiri zvikaramba, ziva kuti hazvisi zvinhu zvinonzwisisika. Zvakudawo mweya inoona zvakavanzika kuti ikwanise kukubatsirai ipapo. Pane pamwe pokuti kune kuhwara kusinganzwisisiki, kuti ndakagara saizvozvi ndiri mumatare, zvinhu zvakatongonimirira zvakanaka, ndotongaruka ndakutogwina, ndakutotaura zvisinganzwisisiki, hazvide chipatara. Pakutora pane zviri kudiwa, kana pakuda mweya inoona zvakavanzika. Munhu yenge akurumidze kubatsirwa, nyama inoneta. Zviri pambacho munei makuedza inyu dzavashungu, asi nyama yaneta yagomberwa, munhu anozorora. Asi mukakwanisa ine muchimubvunza, uri kunzwa zvatamboenda zvatangopiwa mvura yeyu, zvawaigeza kati zvawainwa, uri kunzwa sei? Panoti pane shanduko. Inzira yokukuradzai kuti uku ndiko kune nzira ichamuraramisa. Zviri kuratidza agwara, ari kuti handivati, ndee ndichingoona vanhu vachitaura neni, asi musi wabatsiwa avata atorotawo, sati pane zviri kuitika kwaari. Munhu iyeye mukurumidzire mochitevedzera zvinenge zvarehwa. Wongu ndozati zvinorema, asi tomboti munhu ari kure aita dambudziko iri, pane pokuti anokumbiriwa zvoreruka, pombopuwa kamukana, kazhinji ngaafarire kurapwa ari panzvimbo. Zvareruka, kana nchiti kureruka zvogona kutonaka, asi ngazvinyatsonaka nomazvo. Vazhinji tinovaraiwa. Izvozvikumbirira kuti ndizosvikawo panzvimbo yakambondiyambusa, zvinyatsondiperera kana zvinyatsondimerera zvakanaka. Zvinobatsira kuti tikwanise kuumbidzira hama dzedu. Pane shoko rinogara rakataurika kuti handizvinzwisisi. Hakuna munhu anonzwisisa zvinhu zvaasiri, kana kuti zvisiri paari, kana kuti asiri mazviri. Pinda mazviri uzvinzwisise. Chivanhu tinoza chonongedzerwa uroi, asi pinda muchivanhu chacho uone nzira iri kushanda mazviri. Tinonongedzera mapostori, asi pinda pamunhu wacho wawananga iwe uone kubata kwake. Ndisakutanga ndashora, anzi munoshora mbodza nerichakuzvimbira, nerichararamisa mweya wako. Imboedza, zvinonzi zviro zviedzwa, kuti uone kuti zvakamira sei. Zvangodaro zvinhu zvedu zvinokwanisa kutifambira negwara rakafanira. Ambuya Zarira Masango, ndoda kuti muvhare chirongwa chezuva ranhasi muchidzidzisa vazukuru mashoko avangataure achibuda pamuromo pavo, vachikumbirawo kumidzimu yavo naMwari Musikavanhu kuti vachengetedzeke kwavari ikoko. Izvi hazvinei kunopinda kumatare, izvi hazvinei kunopfugama pamberi pemufundisi uchiita uchinamatirwa, asi iwewe nenyama dzako unokwanisawo kusangana naMwari nemidzimu yavo, uchikumbira, uchitaura mashoko
are not. Ya, ndiri ipapo pane ndichapoterera asi ndichasvika panhauho yaMariva. Ndoti ndiri muroora ndapinda mumusha mana madyira panze. Ndapinda mumusha umu kune muroora yanoti ndatorota ndichitaura nasekuru womusha muno vachiti ndinokutenda ndakugashira. Havauyi musi wawasvika. Hunhu hwekutanga ndiri muroora saizvozvi. Ndapinda mumusha mana madyira vachiwirirana. Handifanirwi kuita nyoka pakati pavo. Ndakutanga vadzati bamunini vakashata, vatete vakashata, mai vanenge vanoroya. Chero ndikaona huripo ndohwandakavinga. Handinei nazvo, ini ngandibate rangu rakanaka. Ndasvika vasingawirirani, ndiri pakusunganidza kuti vanhu ivavo vawadzane. Handipo pakusvukudzira moto kuti vakonane vabayane. Asi hondo dzese dzinozoya mushure megodo. Ndikava nemwoyo une tsitsi, ndinoziva kuti tsitsi nerudo zvinofambidzana. Auya achichema nhamo yake, ngandiitambire ndomubatsira. Zvichaita kuti ndive ambuya vanochemberera mudzinza. Ndodzoka zvekare kuhomba rume inenge yandida kana kuti yaita kuti tigarisane. Chero ndikakutadzira zvinengei, usanongedza vadzimu vari pandiri. Takonana panyama, ngatipedzerane panyama. Chiri kuseri handizivi kuti chakakura sei kana kuti chinoranga sei. Usafarira kunongedzera kuti haiyo midzimu yako yawakatuzvaidza iye wakairegeredza. Panotiremera. Chero wanga wachida haranga yako zvinenge mushaiwo yokumira kwawo madzudzu. Achatanga kuva toti kuoma musoro kwakapfurikidza. Kochero kamuti zvandiri kuona achiita mangwana ndo zvaanofuma achiita. Pamwe pacho uri kuti nyama yakutonga vakuru kuti chiti dena uone zvatiri. Asi pakava nechiremerera. Ndazvinzwa. Apa toita sei mudzimu yenyu haidi tsvipi. Muudze sununguka. Asi usazotora mukana iwoyo kumbunyikidza mwana wevanhu kuti une mudzimu. Mudzimu unouya uchienda. Takadzidza kuti mabvi edu ngaapfugame. Hazvireve kuti uri muranda. Asi tiri kudzokera pauno hwedu. Hazvinei kuti ndaita ushavi hune upfumi asi wandinaye haana. Ndiwo wavakada yeye. Ngandimuremekedze nezvaari, andiremekedzewo nezvandiri. Tisashandisa zvimwe kuti zvititonge mukati memadumba edu. Chijairira chinowanzo kuitika kuvanhukadzi. Kuti ndikatsamwiswa, ndototora mafembo ndakutodaidza sekuru vakutogaudza. Zvora ndakada sekuru here. Panorema. Imimiwo machiva vanhu vanogahwa. Tese tagahwa ombarume. Neharanga yako. Ngatiremekedze zvirapa, toremekedza zvirapa. Mumwe munhukadzi asakagahwa nemudzimu mukurukuru. Hapana paunomboya mudzimu uchikutonga mumusha mako. Iwo pamwe uri hombarume agahwa nemuchembere ndinovaremekedza zvakadaro. Usazoti nokuti une mudzimu mukuru ndosaka uchinditonga havapindiri apa. Zvamo chose. Havapindiri ipapo. Waudzwa mushonga wekufuwira. Asi hazvina kurati chifamba wakanditakura kapanhongonya. Chandareva ndochino ngatiremekedzanei. Zvichaita kuti naivo vaumbidzire rugare mumadumba edu. Kwete mumwe akangozvipa mutemo iye pachake kuti handinzavo nokuti sekuru ari pandiri vanoda tsiva zvakanyanya. Kana murume akandinetsa ndinomurova chaizvo. Iwe, mumwe musi havauyi unofa. Zvirereke.
vanhu ngavakanuke kuti nhasi ndaona vachipopota kuti vakabatikana chii chaitika. Vanhu vanokubvunza vachirwadziwa vachishungurudzika kuti chii chanyanya kurema apa. Munhu ndomuziva ari wemufaro. Kwatoti haragara ibenzi nemudzimu uri pari unotopenga. Asi chekutanga ngatiremekedze zvatakawana zviripo. Chepiri ngatisavanza zvatiri kune vanhu vatinofambidzana kana vatinogarisana navo. Ngatibudei pachena. Pamwe pacho kune chijero chokuti iwewe ndinotokusungira raramo yako iwewe. Nokuti haunditeereri muno. Ndambotsvaga munhu angandisungira raramo ndomudi. Ndinoda anondibatsirawo, anondishuvirawo chakanaka. Wadi kuti simba rine vadzimu vako rindisimudzose sezvo ndisina pekubata ndipawani. Naivo vanoremeka zonzi aiwa zvaonekwa. Pamwe wana hombarume aitomwe zvayakana doro. Asi papondo yaawana achabvisawo zudha okupa. Zvinofadza. Asi zvinoitwa mushure mamabasa andinobata. Koita mumwe wekuti anotaura kuti ini vakandinongedzera rombe asi iko zvino vanhu vane mari vandiri kuwana ndomusiya. Ndezvako asi vadzimu vakambokusarudzira ishavira kora wasvipa. Chawapiwa ichocho ndi asi ngapave nechiremerera ruremekedzo. Musanenedzera mhepo dzinogara pavaridzi. Ndakumbirisa. Ngatingoziva kuti ngatinzwanane. Pandisingazive ngandisataura nechinya. Ndidzidzisewo ndokudzidzisa. Apa kana vakandiudza izvi ndodi vanokuudza zvinova negwara. Zvinoita kuti kana mumba muve nerunyararo. Kana chandinobata chero ndisina wandakagarisana naye zvinoendeka. Usafarira kufamba wakafugura apwa kana kuradza kuti vadzimu vako vakamira sei. Nokuti musindikaziva secret yavo ndichazonoikumbirirawo. Kuti ndodi unenge wadzimbwa ndiwe asi ndiwe unenge wazvifumura kuti tizive mamiriro avakaita. Saka ndiwo mahwe andinawo kuti midzimu aimbofi yakatonga mudzimba dzatiri. Pane pavanouya vachitidzidzisa. Asi kwete kuti ina handinzahono kuti ndina sekuru. Haisi misha zvekare inomira nokudyisana. Anongouya wako anoteerera. Usina chawakamuita, yasinawo chakakuita. Asi zvaburikidza nezvatiri kuita. Ndikaremekedza, yachandiremekedzawo. Mumba imomo munonakidza. Kana kwandinenge ndiri kungava kumushando, kunonakidza kuti dai ndainda paunosvika nesati titambire. Mufaro unongodiwa. Hazvitenderwi kuti tive vanhu vanogara vakatsamwa. Kana usingagone kutaura vakumbirire ndive munhu akasununguka. Anokwanisa kuti uyo ari kuremerwa yandiudze. Ndaudzwa ngandite hano. Gona kuchengeta chawaudzwa. Muchiona vabva pano. Kumba kwavo hakuna chakanaka. Murume wavo atoenda. Harisi rodare. Ivani hana. Saka ndiwo mashoko andina kuti muri yeZimbabwe makandikoshera. Ndinokudai nemoyo yose. Ndinogona kukutadzira mukusaziva. Asi ndinokumbirawo nzira yekuti tinzwanane. Munondiudzawo zvakapfava zvakareruka zvandinonzwisisa kuti tirambe tine rugare. Zvinonzi ukama hwokutanga hunotangira ipapa kusvikira taenda kumberi. Ngatisarasa kwatakabva. Ngatisatuka zviri patiri. Ngativabvunze mazano kuti todi tikwanise kunzwanana kana kuti tikwanise kuyanana. Musawedzerera vadzimu havadi kuwedzererwa, vanongoda kuteererwa nokutevedzera zvavanoda. Tangogadzirisa ipapo watuva mufaro. Zvinonzi hakuna nhau inonakidza sekudzana ngoma. Yaunoziva kuti ndikavadzanira kana ndikavaimbira vanodavira, vanhu vanoti vari mugomba varamba kudavira. Hwiyo hunondipa kuremerwa. Asi ndaremerwa ndoziva kuti kune mhinduro. Zvakaoma kunzwa mukwera achichema kuti ndoita sendisina mubereki wauripo. Une shungu, une kudzamirwa kwaunoitwa pakuti anongoti zvakangofanira kuti makaparara muripo. Muchabatikana kuti ndepapi pandiri kutadza. Ndinonatsa. Zvakafanira kuti vari mugomba varamba kudaira vadzimu woye. Maramba kudaira pandinochema.
vari mugomba maramba kudaira vadzimukani. Moramba kudaira pandinosuma, vari mugomba varamba kudaira iye oye. Vari mugomba maramba kudaira vadzimukani, vari mugomba maramba kudaira iye oye. Vadzimukani ndidavire, vari mugomba maramba kudaira vadzimukani. Pandinochema ndinyaradze, vari mugomba maramba kudaira vakurukani. Nimi zvenyu vari mugomba maramba kudaira vakurukani. Vadzimukane maringeko peko maramba kudaira iye oye. Vari mugomba maramba kudaira vadzimukani, maramba kudaira vadzimu oye. Vari mugomba maramba kudaira. Zvinovapa shungu kuti taramba sei ini ndakateya nzeveni ndichiziva kuti achema imwere yangu, regai ndinomupa chaanoda. Hapasi pose patinosumira tichinyengerera. Pane pandinosuma ndichibudisa shungu dziri mukati medundundu rangu kuti mandirwadzisa ndichivimba nemi, vanobva vacheuka voti wangu mupwere hasvime misodzi. Anoramba nemufaro nokuti ndinomuda, iye anondidawo. Basa robatwa tichienda kumberi. Vadzimu havambofuratire kana uchivaitira zvakanaka. Pavanenge vachitigadzirisa zivai mahwi ekureva kuvadzimu vedu. Zivai zvokuchema nezvokukumbira. Vadzimu andozviziva tinoda pfuma, asi pfuma inodyiwa nemupenyu nemutano. Saka ipapo vakumbirevo zvinoratidza kuti uri mwana anoziva zvaanoita. Ine mupwere akandikumbira pfuma yekuti ndipewe ndimbonotenga mazepi, ndobva ndamudza kuti anokonzeresa chirwere, handikupe. Pamwe pacho makakomborerwa, asi chamunozobata makomborerwa vanoita kuti varambe vakatsunyirira chatinacho. Vanodavira vari mugomba ava. Vanonzwa mhere vari pakadzika-dzika. Munoziva panovigwa munhu panotsitsirirwa matombo nematombo nevhu. Asi paunongoridza mhere chete kuti aiwa vanasamanyanga mati kungodai zvishoma, vanobva vatonzwa. Nokuti vanoziva kuti uri werudzi, uri wedzinza. Asi ngaticherechedzei chaita kuti tipokane. Vakupa upfumi, hwongofuma hwakapwa here semvura yeguvi. Iwe patsvagewo pawani. Pane pakakanganiswa. Unogona wakakanganisiwa, unogona wakakanganisa. Ukapawana, vanodavira vari mugomba ava. Tinongovaimbira kana pane zvatinenge taakuda kuvatsvaga, kana kuti taakuda kuvakumbira zvatikona havasi kunyatso kumira zvakanaka. Mudzimu uye unongochinzi wafuratira, tikatovaimbira maramba kuda vanouya vati aiwa ndine shungu, vanochema. Asi vanozosvika panguva yekugadzikana votizivisa kuti chakaita ndidai akadai. Ngaachindiitira izvi. Vane rudo vadzimu ava, hama dzangu. Ndati vane rudo rwakakurisa. Vanokuramwa. Paunochema futi wewe kunyaradza. Savanza vana rudo. Wangoreva mazuva ndaichitotamba ndivasumira kuti handina chokupa mhuri, asi ndatozwana rubatsiro. Vanotida isu ngativadewo. Ngatisava pamashoko anorema. Iva nenguva yokuti idare nderako. Usajaira kungoita tsine inohakira pose pose. Wana anoenda masango aendawo. Ko iwe kumboronga kupinda musango wega. Ingozvirongavo kuratidza kuti uri kuziva zvauri kuita. Ndazonana ningi vachienda ndati iwe vakatorasuma usati vasimuka, iwe wanga warisuma nguva. Zvipowo nguva pakufamba kwenhamo dzako. Ndinoti ruregerero kune vandatuka kana kuti vandaresva kutaurira, asi dzinenge dziri shunguwo pamwoyo kuti zvitinakire kana kuti zvitimirire zvakanaka semhuri yeZimbabwe. Inini hangu ndinoti makandikoshera, ndiri kuramba ndichitaura mahwi aya. Makandikoshera. Ndinokudai. Ngatienderere kumberi. Musagodoka nemahwi. Havasi vose vanotaura zvinoumba. Havasi vose zvekare vanotaura zvinoputsa. Asi chinangwa cheraramo kana chinangwa chekwatiri kuenda ndiwo unochiziva. Kuti veduwe muchiona zvakadai munda uyu gore rapera hauna kundipa mbeu dzandakafarira, asi rinouya unomurima munda iwoyo ugokupa magutwa.
kufamba kwenhano. Usafamba kana kuti usapotera uchiti ndoda kuti zviite ipapo. Tinosvika tobata panopisa tikatsva. Saka ndiwo mawi andinawo kumhuri yeZimbabwe. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.